Como com a jogos, viu? Ndatete gara pa city se awe ti uje apo. Awa nakirwa nazi mukwasha wangu. Izvi ndezvechirungu zvandekupasa izvi. Ndezvekutodya chaizvo chaizvo kudya. Usinakiwa panapa. Saka vaita seku. Ndiana auya futi wamauda kutiza. Aiwa, usagara apo kani ndozvinitsa izvizvizvi. Auda kubatwa zvakanaka. Ehe, auchiona. Gara zvako ipapo mukwasha. Kana kubuda munobuda zvakanaka zvokusiya wabhanganyura bhanganyura zvinhu zvamundoita mazai angu paya paya mukasiya mamwaya mwaya pamubhedha. Handauzvifarira. Ini ndatokutsvagirai chikafu kuchengeterei ndichitoziva kuti muripo. Handi mazviona. Tinembowirirana zvedu but ndikaya nemezi brand panapa timu rinondataka unokuda kurwa mwana zvinaka zvese kana unenge ungoda kuti zvirambe zviri zvakwevo aiwe mudhara iwe kaiwe muromo wako wakaipa chaizvo kana zvigumwe zvinobvarira tende rangu ndezvishaya kuti mwoyo unobva kupi kana maguta akamuenda zvakanaka musasiye madhonza dhonza zvinhu zvangu muno handika hatizvide zvinhu izvozvozvo ijei zvandienda kupasei ndekuchengetere zvinhu zvakawanda izvigubhu kandopanze izvi kokakuvhunduka vhunduka kana zebva papa bata ichi aiwazvi wakuda kuenda kupfa hakuna chunhu uku iwe boy mweya waunawo ndesaka usinzi gudo chokwadi kuda kupeka peka kuda kutadza kwakuda zvinhu zvese zviri mumota mbodya zvine zvimba mumatama izvi ini handizvifarire zvamunoita mukanya zvizvi muchibharira tende rangu ndauya pano apa ndakuchengetere chikafu ndauya naye ndatoziziva kuti muripo panapa iyeye kudai matende angu iyeye ndesamunyondisizouya.